unoziva ndimuzinandimwe mira wamboisa mvura yakasviba muuso dish right ngona matseni uchimuka so unoona svina yese yakagara pasi so pamusoro mvura yepamusoro yakachena svina yakodika kuenda pazasi bo ikangodiyo ndichangoti ipinye muduma yako yausiri kuona mvura yacho tonotsina futi yausiri kutoona yausiri kutoona tsvina iri nani pane yakutoona so kana uchitoona iri pasi uchitomwa mvura iri pamusoro isina svina bo bora indakamwa mvura ine svina wangani kanenge ka20 asanambobatwa nekorera ninge mogarira kufa vaivaya mune mvura inouraya malaria akonzerwa nemvura noza auza izvozvo malaria shamari chino iwe unozati malaria anokonzerwa nehere iwe pya malaria anokonzerwa nezvii musungwa nemanesi mapurisa akatarisa siyazode ndopiwa